vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages regai tibva tapindamo mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message iyi yakabva pavoice note iro randakatumidzirwa navahanzvadzi vedu rakati rebei, saka ndichapota ndichisa nyaya yavo muzvidimbu. Saka ivo vainge vakati, even though the pastor vainge vakandiudza kuti inini ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizovamirira, ende ivo you were supposed to come back to me, ndaifanira kuti ndinge ndichizovatsvaka as such, but ndaifanira kuvamirira. Saka ndakabva ndazovamirira mukomanashe, but hapana kana kuzombotora nguva yainge yakati rebei, ndokubva ndazongotanga kungorota dzimwe hope. But hope idzi zvadzaiita ndezvekuti ndaiti kana nhasi ndikarota hope idzodzo, mangwana acho zvekare ndaibva ndadzokorora kurota hope idzo dzandinenge ndarota. Ende hope idzi dzose dzandainge ndichirota, hapana kana musi wekuti ndairota hope dzekuti uchinomuka unotiwo nhasi ndarota hope dzakanaka. Hope dzose dzandairota dzainge dzakangozara hondo. Ndaingorota ndiri munyika inenge ichirakidza kuti nyika yacho yakazara hondo nematroubles, pasina kana peace at all. Zvazvaiwanzokuitika ndezvekuti ndairota ndichifamba, then ndinenge ndichitandanidzwa nedzimwe mhuka idzo dzandisingakwanisi kurondedzera kuti mhuka dzacho dzainge dzimbori mhuka type dzipi. Then mukunomhanyiswa nemhuka idzodzo ndaibva ndazongoona ndobva ndashanduka kubva ndaita nyoka. Then ndaiti kana ndaita nyoka mukuzonorwidzana nemhuka dziya idzo dzinenge dzichindimhanyisa, ndo pandaibva ndazodzikurira kana ndashanduka kuita nyoka. Then ndaiti kana ndakurira mhuka dziya dzinenge dzambotanga dzichindimhanyisa muhope dzangu idzodzo, kumberi kwangu ndaibva ndazoona kuchiuya imwe nyoka iyo inenge yakatarisana neni. Nyoka iyi payaizouya yairakidza kuti iyo inenge iri yechirume, then yobva yazotanga kuita bonde neni. Yaizoti kana yapedza kuita bonde neni nyoka iya, ndo pataibva tazoshanduka. Ndobva ndazoona kuti saka nyoka iyi yandanga ndichiita bonde nayo ingawani ndipastor vaya vekundinamatira zvose nekuzondizvarisa mushure mekunge ndabatira pamuviri ndikangopatakura pamuviri ipapo kwe4 days chete, ndokubva ndazotozvara mwana wangu. Pastor vaya vakabva vazonditorera mwana iyeye ndisina kana kumbogara ndaona kuti chandainge ndambonyatsokuzvara chainge chiri chii. Saka musi iwowo mukoma takazoti tiri inini, amai vangu, then nemukoma waamai tainge takatogara zvedu panze tichitonwa tii. Kwainge kuri makuseniseni. Saka ivo amai munhu wekuti vaiwanzokuti kana vakarota hope dzavo, kana kuti isusu paya patinenge tarota hope, vaiwanzokuti kuridzira kuti tinge tichitaura hope idzo dzatinenge tarota achiri makuseni. Ivo amai vangu ndo matauriro acho avainge vachizviita, vachiti hope hadzitendedzwi kuti dzinge dzichizodudzirwa zuva ratopisa, hanzi dzinodudzirwa achiri makuseniseni. Saka pose ipapo patainge takatogara tichiita nyaya, inini mupfungwa dzangu ndainge ndichizvibvunza kuti zvino amai ndovaudza sei about hope idzi dzandiri kuramba ndichingorota. Ndaida kuvaudza but I was afraid, nekuda kwekuti ndainge ndichifunga kuti zvino ndikavaudza, kana ndikavaudza kuti munhu uyu wandiri kupota ndichisangana naye kuhope, murume iyeye wandinopota ndichiita naye bonde, kana tiri nyoka tisati tashanduka kuita vanhu zvekare, munhu iyeye ndevamwe pastor avo vakandinamatira. Ndainge ndisingadi kuti amai vangu vange vachiziva kuti inini napastor ava pane zvimwe zvinhu zvihombe zvainge zvakatomboitika pakati pedu. Saka tigere kudaro amai naamai guru neni tichinwa tii. Mupfungwa dzangu ndainge ndichingofunga kuti zvino amai ndovazivisa sei about hope idzi, but ndaida
kuvazivisa nenzira dzekuti ndinenge ndichihida some of the secrets. Ndakati ndapedza kuzvara kudaro mukoma, pose ipapo ndainge ndichiri kutobleedha ropa riya reuzvere. Saka a day after ndabva mukuzvara mwana uya wandakabva ndazotorerwa napastor vaya, ndainge ndangomhanya ndokubva ndaenda kutoilet because ndainge ndanzwa kuti pad iro randainge ndakaisa, pad iroro rainge ranyanyisa kuzara ropa, because pazuva ndainge ndichitochinja mapads akati one day ndainge ndisina kukwanisa kuwana mukana wekuenda kunotenga mapads aya atinowanzokushandisa soon after wabva mukuzvara. Saka ndainge ndichingoshandisa manormal pads. Zvino neropa iro reuzvere rainge richibuda mandiri rainge rakawandisa, saka manormal pads ainge asingakwanisi kutora nguva yakareba asati anyanyisa kutota. Saka pandakanzwa kuti pad iro randainge ndapfeka zvino rainge razara neropa, ndakabva ndamhanya ndichienda kutoilet. But ndakati ndasvika kutoilet paya pandainge ndakagara pachemba, ndakati ndapedza kubvisa pedi riya ndokubva ndatoripeta zvakanaka, ndikabva ndariisa mune kamwe kaplastic ako kandainge ndiinako, ndichiitira kuti ndinge ndichizoenda kunorasa pedi iroro kusango ndisingade kuti amai vangu vange vachizondibvunza mibvunzo yakawandisisa. Zvino pandakazosimuka ndakati ndaflasha toilet, handina kunyatsokucheka kuti ndinge ndichiona kuti hapana here rimwe ropa rainge rasara muchemba. Ndakabva ndangosimuka ndokubva ndatobuda ndichida kuita zvinhu zvangu nechimbi. Then ivo amai vakabva vazopindawo mutoilet. Vakati vachinopinda mutoilet ndokubva vazosangana neropa iro rainge rasara muchemba randainge ndisina kunyatsokuflasha zvakanaka. Amai vangu vakabva vatanga kupopota vachiti, iwewe uri munhu mukuru, haukamu kuti unomesa toilet uzadza ropa mutoilet obva wazongosiya zvakadaro. But amai vainge vasingatozivi kuti mwana wavo ainge achiri kutojuja ropa reurwere. Kuna amai ndakabva ndazongonyepa ndikati, mama, inini kubva zvandakatanga kunetsana nemurume I think kuti zvinhu izvi zvakabva zvazotoaffecta body yangu because ndava neproblem ye-heavy bleeding. Amai vakabva vandinzwisisa, but amai ivo vakabva vati semunhu mukuru ndinofanira kuti pose pandinenge ndapinda mutoilet I have to be responsible enough yekuti ndinge ndichizocheka kuti mutoilet umo ndasiya mutoilet makachena here, just in case kana kwanga kuri kunzi umwe munhu anenge azopinda mutoilet imomo, kana ari munyarikani kana kuti kana ari mwana obva azotanga kutamba neropa iroro randinenge ndazosiya riri mutoilet. Ndakabva ndangoti hongu amai, ndazvinzwisisa, ndichazama kuti ndinge ndichizoitawo utsanana. But amai vakapopota. Pose ipapo mukoma mazamu angu awa ndainge ndichitonzwa kuti mazamu angu akasisa zvekutoti akatomboita zuva rose achirwadza, zviya zvekuti ainge achitotsvaka mwana wekuti anenge achikwanisa kuyamwa mukaka wainge wakazara maari because ainge akaita kusisa nemukaka. But mukoma, kubva zvandainge ndakazvariswa nemanesi awo ainge akauya napastor vaya, havana kana kumbogara vandipawo mukana wekuti ndinge ndichizoonawo kuti mwana kana kuti chinhu ichocho chavainge vandizvarisa chainge chimbori chii. Ndakangonzwa kamwana ikako kachichema, then ndokubva kazototorwa kakabva kazogamuchidzwa pastor vaya. So this thing mukoma, takati takagara kudaro tichinwa zvedu tichiita nyaya, but mupfungwa dzangu this thing ndakaona kuti it was too complicated kuti inini ndinge ndichizotanga kuexplainira amai vangu kuti amai, nyaya yangu yakamira sekudai. So apa futi pamba painge paine muyenzi, saka ndakaona kuti zvainge zvisina kukonzera kuti ndinge ndichitanga kupinza vanhu busy. Ndakati ndichifunga kudaro, then ivo amai ndo pavakabva vazongokaruka vati,
pane hope dzangu dzandarota dzandiri kuda kuti munge muchindidudzirawo hope idzodzo. Then amai vakabva vatanga kutiudza hope idzo dzavainge varota. Ivo amai vachinotaura vakabva vati ndangotanga kungorota, but pandanga ndichirota kudaro ndanga ndiri mumotikari, but motikari iyi yandanga ndiri handisi rini ndanga ndichidhiraivha. Motikari iyoyo yanga ichidhiraivhwa neumwe murume achiita sekunge murume uyu anotoshanda as a driver. Basa rake nderekuti iye anototumwa pick up vanhu vakasiyana-siyana. Saka inini ndanga ndakagara at the back seat, murume uyu iye ainge akagara kumberi. But tati tichifamba kudaro ndo pandabva ndazotanga kucherechedza ndikabva ndaona kuti murume uyu kumusoro uku bhodhi yake yainge yakaita kunge bhodhi yemunhu, but kutangira nechepamutsipa apa murume uyu ainge aine imwe bhodhi yandingangoti anenge anga akatoita kunge zidhimoni chairo, because hakuna kana mhuka yakadaro. Saka murume uyu anga ari hafu munhu hafu dhimoni. Then ndabva ndazocherechedza ndokubva ndazoona kuti bhodhi yake yose iyi kumusana then nemaoko ndabva ndaona kuti munhu uyu ainge asina kupfeka, ende bhodhi yake yainge yakazara nemunzwa. But chandinetsa paminzwa iyi yainge yakazara pamuviri wake yainge itori minzwa yainge iri hombe. Munzwa iyoyo yanga yakabayirirwa munyama dzake, munzwa iyoyo yanga yakakora kuita mapanga chaiwo, ende munzwa iyi yanga yakabayirirwa zvekutorakidza kuti munzwa iyoyo yakadzika fani. Then ropa, ivo amai vakabva vati vainge vachingoona ropa richingobuda from everywhere. Pose panga paine munzwa pabhodhi yemurume iyeye panga paine ropa ranga richiita zvekuchururuka. Asi ivo amai vabva vati ropa iri even though ranga richichururuka richirakidza kuti ropa iroro rakawandisa, but ropa iroro hakuna kana kwaranga richimboenda, ranga richingoita sekunge kana rikachururuka robva radzokera zvekare mumuviri wake murume uyu. Saka amai ivo vakati mushure mekunge vaona zvose zvinhu izvi zvinotyisa, then vakabva vatanga kurohwa nehana. Ndokubva vazobvunza murume uya vakabva vati nhaiko imi mumbori ani, ko ndapinda seiko mumotikari menyu, ko zvamuri kudhiraivha motikari iyi inini ndirimo mumotikari menyu muri kudhiraivha muchienda kupi, muri kuda kuenda neni kupi, mumbori ani, ko chiko chakaitika pamuviri wenyu, why is it muviri wenyu wakazara neminzwa? Minzwa iyi handisati ndambosangana neminzwa yakadaro yakakora kuita kunge mapanga kudai. Saka ivo amai vanoti vakaramba vachingobvunzurudza murume uyu kuti konhai imi mumbori ani, asi murume uya ainge asingambopinduri kana kucheuka kana kuita sei. Chake chaainge akangoita ndechekungoti ainge akangobata mudhiraivho achingodhiraivha motikari yake asingacheuki kana kuita sei. Amai pavakaona kuti murume uyu iye ainge asingatombodi zvekutaura navo, then amai ivo ndo pavakabva vati ndakabva ndazama kuti ndinge ndichitambanudza ruoko rwangu. Amai vakati ndakati ndatambanudza ruoko rwangu ndo pandakabva ndazoona kuti ruoko rwangu rwakabva rwazotanga kuzvimonyonyora zvainge zvichirwadza. Mushure mekunge ruoko rwangu rwazozvimonyonyora kudaro rwakabva rwazoshanduka rukabva rwazoita nyoka. Asi nyoka iya zvayakazoita ndezvekuti yakabva yazotendeuka zvino kuti inge ichizotarisana neni, ende kamutarisirano kacho kayainge yakaita neni yairakidza kuti yainge yakandivenga zviya zvekutoti yainge ichida kutondiparadzira ruoko rwangu. Then nyoka iya ndo payakabva yazotaura naamai vangu. Nyoka iya yakati ichitaura naamai vangu iyo yakabva yati hauzivi here kuti uri kuenda kugehena. Then nyoka iya ndokubva yazotanga kuzvimonyonyora zvekare zvainge zvichirwadzisa amai vangu. Ruoko rwaamai vangu ndokubva rwazoshanduka zvekare kuita ruoko. Saka nekuda kwepaini yose iyo yavainge vanzwa mushure mekunge ruoko rwavo
rwazvimonyonyora kudaro, amai vakabva vazotanga kuridza mhere vari kuhope, zvekare vakabva vazongopepuka vachiridza mhere kudaro nekuda kwepeini iyo yavainge vanzwa mushure mekunge ruoko rwavo rwazvimonyonyora rwabva rwazoshanduka kuita nyoka. Amai vakati vamuka kudaro ndo pavakabva vazoshamisika kuti ko ingawani windo remubhedroom mavo rainge ingawani maketeni maviri emubhedroom mavo ainge akavhurika. Mubhedroom maamai vangu mune mamwe maketeni ekuti vane kamwe kaketeni kakaita less so kavanoisa at the front, then at the back of that curtain kune mamwe maketeni maviri akaita heavy so ekuti iwo kana uchimavhara anobva anosangana pakati. Saka amai ivo vanoti pavakamuka kudaro vachiridza mhere vakabva vaona kuti maketeni aya maviri ekuti kana uchida kumavhura kana kumavhara unomasunda uchimaisa to the sides, then pobva pazongosara a see-through curtain. Ivo amai vanoti ndo zvavakaona mushure mekunge vamuka vachiona kuti maketeni aya ainge akavhurika. Vakazoti vachiramba vachingotarisa ndokubva vazoona kuti panze paya pawindowsill painge pakagara imwe kitsi iyi ivo amai vainge vachitoti yainge ichitoita zvekutovadongorera, ende kitsi iyoyo yainge iri yeblack. Then amai ndo pavakabva vazoona kuti zvose izvi zvavainge vachiona dzainge dzisiri hope but everything zvainge zvichitoitika in real life. Amai vakati vachirondedzera hope dzavo ndakabva ndaona kuti hope idzi dzairakidza kuti dzainge dzavavhundutsa ivo amai, ende vairakidza kuti amai vaitova nemamwe mazistress. Saka ivo sisi vaamai vangu vakabva vati pane umwe mukadzi so wandinoziva, mukadzi iyeye muprofita but pano nepapo tinombopotawo tichipinda tose pasangano rimwe, but mukadzi uyu iye chechi yake yaanonamata kunguo tsvuku uko. Saka ivo amai guru vakabva vati zvino zvandisina airtime, dai ndanga ndiine airtime ndingadai ndabva ndatofonera mukadzi iyeye because izvi zvekududzira hope ndo zvake ende anobatsira fani. Saka then amai guru vakati ivo pavakati vainge vasina airtime ndakabva ndati regedzai ndikutengerei airtime, but instead yekuti inini ndinge ndichituma zvimwe zvana zvainge zvichingotamba zviripo pachivanze chaamai vangu, ndakabva ndati regedzai ndiende inini. Mushure mekunge amai vati kowadii wangotuma zvana izvozvi zvamhanya zvikaenda zvikanokutengera airtime zvikasike kudzoka, but ndakabva ndati no amai regedzai ndiende inini nekuda kwekuti ndainge ndichingonzwawo kungoda kungostretcha makumbo angu a little bit, so ndakabva ndazoenda kutakshop kuya handiri ndega. Ndakati zvino ndatenga airtime iya, then ndakabva ndazongopindwa nekamwe kafeeling so kekungonzwa kuti pasta vaya vainge vakandinamatira ndainge ndichingonzwa kuvasuwa. Ndikabva ndati regedzai ndivafonere. Ndakangoti ndichingofona ivowo ndokubva vazotokasika kudaira call iya, vakabva vati izvezvi ndanga ndichida kutokufonera kuti ndinge ndichikuzivisa kuti hope idzo dzakarotwa naamai vako ndini murume uyo ainge arimo muhope dzavo. Ndakabva ndavhunduka but pasta vaya vakabva vazotanga kundiudza zvose izvo zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita. Vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotora zvipfeko zvaamai guru kuti ivo vange vachizoita minamato nezvipfeko izvozvo, but vakati handaifanira kuti ndinge ndichitora chipfeko chose asi ndaifanira kungotsvaka chipfeko chaamai guru ndobva ndazongokata kapisi kadiki diki, ende vakabva vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotora ivhu apo pandainge ndiri panguva yacho iyoyo yavainge vachindifonera ndisati ndanyanya kukanda nhano dzakati wandei. Vakabva vanditi mushure mekunge wanokora ivhu repanzvimbo ipapo pauri, then ndikuda kuti unge uchizosvipira mate mumaoko ako, then obva wasvipira mate pamusoro peivhu iroro raunenge wakabata mumaoko ako. Vakabva vanditi kana wava kunopinda mugedhi menyu unofanira kuti unge uchizomwaya ivhu iroro, asi zvinhu izvi unofanira kuzviita pasina anenge achikuona. Mukoma ndakazoti ndasvika pachivanze chaamai ndichino
vanovhura gedhi ndo zvandakabva ndazoita. Mushure mekunge ndaita zvose izvozvo zvandainge ndaudzwa navamufundisi ivavo, ndo pandakabva ndazoona imwe ketsi iyi mukoma. Handizivi kuti yainge yakabva nekupi, but ketsi iyi yainge iri black. Then ketsi iyoyo ndakaiona ichingomhanya iri kuseri kwemba, but zvinhu zvakandinetsa nekuda kwekuti pamba apo paigere amai vangu, vavakidzani vavo vose, hakuna ane ketsi. Zvekare keti iyi yakabva yangojamba ndokubva yaenda kuseri uko kune chisango. Then ndakabva ndazosvika panzvimbo apo pandainge ndasiya amai naamai guru vangu vakagara zvavo vachipedzisa kunwa tii iyo yatainge tichinwa. Then ndakabva ndazovanyepera kuti ndainge ndichinzwa umwe mudumbu. Ndakatotaura ndichitomhanya ndichiti ndikuenda kutoilet, ndokubva ndavasiya zvangu ivo vachingoseka vakangoti zvimwe kuda imvura yemuno muZimbabwe yava kukurwarisai sisi. Apa pose apa mukomanashi inhau yekuti pane meseji iyo yandainge ndatumidzirwa navamufundisi ivavo, saka ndakaona kuti ndinge ndichiverenga meseji iyoyo ndiri apo pandainge ndiri namama naamai guru zvaisaita. Ndikabva ndati regedzai ndiite plan ndikwanise kubva pane vanhu ava, ndokubva ndazomhanya zvangu ndichipinda mumba. Ndakati ndapinda mumba ndaona kuti hakuna kana umwe munhu ainge arimo mumba, ndokubva ndakasika ndikabva ndaenda mubedroom raamai. Ndakati ndanopinda mubedroom raamai ndokubva ndavhura kamonaki ako kainge kauya kakatakura hembe dzaamai guru apo pavainge vauya kuzoshanyira amai vangu. Ndakavhendenyura ndichimeka shuwa kuti ndainge ndisingakanganisi mapeterwo acho awo ainge akaitwa hembe idzodzo dzaamai guru. But ndakati ndavhendenyura kudaro ndakabva ndashaya kuti hembe yacho yandingabvarura kachipenga ndeipi, because hembe dzose dzainge dzirimo dzairakidza kuti dzainge dzichiri itsva mbichana. Apa pasta vaya vainge vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichikata kachipenga, then ndobva ndazokashandisa mushure mekunge vaita minamato yavo. Then ndakabva ndazoti kufunga kusvika ndazofunga zano rekuti ndoita sei. Zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakabva ndazongotorawo t-shirt yangu imwe yainge yakaita refu mbichana, but ndokubva ndazopfeka skin tight, ndokubva ndazobuda panze ndakadaro. Ndakati ndabuda panze kudaro ndokubva ndazooneka amai vangu naamai guru, ndokubva ndavaudza kuti ndainge ndichida kuenda panext door. Ndakati ndavaoneka kudaro ivo vakabva vati ndo mapfekero vani akadaro kuno hakusi kuUK. Ivo amai guru vangu semunhu ari very predictable, vachinosimuka kudaro vakabva vazonditambidza zambia iro ravainge vakamoneredza. Ndokubva vati sungirira zambia iri, kazi uri kufungidzira kuti uchiri kuLondon here? Shuwa ungapfeka zvinhu zvisina unhu kudaro? After vandipa zambia ravo iro ravainge vakamonera, ndokubva ndazobuda zvangu gedhi ndichida kuenda panext door kuti ndinge ndichibvunza mukadzi uya kuti iye andipewo maadvices kuti zvino zvandasangana nehembe dzaamai guru dzinorakidza kuti pahembe dzose idzo dzandainge ndasangana nadzo hapana kana imwe zvayo yandaikwanisa kuti ndinge ndichibvarura kachipenga, nekuti dzose dzairakidza kuti dzainge dziri itsva. Saka ndaida kuti iye andipewo maadvices kuti zvino ndozvifambisa sei. Vedare ndo message yakabva pavoice note iro randakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Yei, zvakangoma azvo vedu we. Please ngatitaure navo mucomment section kana muchida kuva part of that program iyo yatinoti miono yevedare. Aiwa, feel free kuti munge muchiuyawo mobva mazongosiyawo mavoice notes enyu, then tobva tazomabatanidza, tobva tazomaposta pano pachirongwa.